panguva ino pari kuonekwa chaos ichiruka the ruling party ZANU-PF kuonekwa kunzi zvimwe zvingakonzereswa nema-affiliates ari kuonekwa kunzi vakomana vari kupinda vari ma-affiliates kungava vanenge vari kuma-teachers for ED kana any for ED programs. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi vanhu vari kupinda nemaagenda dzakasiyana-siyana. Vamwe vari kupinda nemaagenda ekuda kuba, vamwe ecorruption nemamwe akasiyana-siyana ari kuonekwa kunzi ari kutanisha zita rebato. Ndisada kuda mashoko emove yaitwa nethe ruling party ZANU-PF pari kuonekwa kunzi ZANU-PF panguva ino it is in chaos. Don't forget subscribe or like or turn the bell icon. Topinda mkozo anobudanyira chiti ZANU-PF party has tightened screws over affiliates groups. The move came after realization that some of these groups are bogus organizations who abuse the name of the party to loot, while some have become instrumental in dividing the party leadership. Affiliates now fall under the SG's office. Panapa tuna kuti ZANU-PF yauya panapa ne another strategy yamuri kuona. Panapa vakuti ma-affiliate application requirements kuti munhu kuti uve affiliate panguva ine pane ma-requirements anodikanwa samuri kuona in this document. Kudara kanzi application form, application letter, resolution to become an affiliate, constitution, plan for action, list of national executive members with vetted fingerprints, membership database, resolution to allow party to access your database, and registration fee. Though 9 requirements are kudikanwa panguva ino vari kuonekwa kunzi panapa ZANU-PF iri kuonekwa kunzi iri kuabusiwa. Kune vanhu vari kujoina sema-affiliates eZANU-PF and now they are trying to divide the party. Right now pari kuonekwa kunzi pane chaos iri kudivide bato sezvamuri kuona nhau dzesuccession and the likes. Kuri kuonekwa kunzi kune vamwe vari kuzama kuda kuviolate the constitution, vamwe vada kubridja, vamwe vada kupinda mucentral committee and the likes. Zvese zviri kuonekwa kunzi zviri kutanisha zita rethe ruling party ZANU-PF. And panguva ine pari kuonekwa kunzi succession battle panguva ine paramba ichiintensify. The ruling party ZANU-PF iri kutsvaka ma-strategies ekuti vakwanise kustabilize chaos kuti bato ravo aiwa ridzokere paraimbova. Imbotodzai mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pe this strategy yava-implementa. Do you think it is going to solve the issues ari kuitika the ruling party ZANU-PF angava corruption kana ekudivide bato? Nakomai section medu mutidze mafunguro enyu. Musangana kusubscribe or like, muchire turn on the bell icon.